Nzwisisai vana veZimbabwe kuti chii chinonzi war veteran. Regai titaure maererano nemasoko ari kubva kuna Geza. Muchinge maramba, vamwe vari kutonzwa audio yoyi, vamwe venyu muchafa. Muchasiya vakadzi dziri chirikadzi, muchasiya vana dziri nherera, muchifira mafufu segonzo, muchifira ngeno. TV Ramakateerera vana veZimbabwe riri kubva kuZimbabwe Spirit Council, mubatanidzwa wemhepo dzenyika wanyora bumbiro risina mapato ezvematongerwo enyika. Bumbiro iri rakatosumwa kune vose mapato akasiyana siyana, vatungamiri vose vanozviziva, kubatanidza ma-war veterans kana ZDF. Saka regai titaure maererano nemasoko ari kubva kuna Geza nana nyoka yamabhunu nevamwe. Nzwisisai vana veZimbabwe kuti chii chinonzi war veteran nezvaunzwa ne-war veteran munyika yeZimbabwe. Chokutanga, hondo ichimurenga ingadai isina kurwiwa nepfuti, nokuti madzitateguru vaitorwa kumhepo. Chavaingoda passive resistance, nokuti matambudziko ose atinawo nhasi abva kuhondo ichimurenga. Nokuti kuhondo ichimurenga mhepo dzakatotaura kuti musarwa nokuti kuchafa vanhu vakawanda, uye zvakatoitika. Takafirwa nevanhu vanokwana kana kuti 70,000. Tangouraya chete 1,000 whites, vazhinji vacho vanga vari ma-white farmers, vana chimbwido vachibatwa chibharo, uye umhondi, kudeuka kweropa rakawanda ndopadzidzira vanhu kudeura ropa. Mutengesi uyu wobva waurayiwa. Ndingakupai muenzaniso wezvaiitwa nemaComrades muhondo. Vakomana vadiki vabva kutraining kuMozambique uko nema-AK vaisvika pamba pana baba naamai nevana vasikana. Gandanga ridye derere, tipei sadza nenyama, wobikirwa sadza nenyama wobva vadya. Tipei pokurara, wopiwa pokurara, magumbeze matsva nemashitsi. Tipei vanasikana venyu tirare navo, vana mhandara mapuna. Vairarwa nawo kekutanga, baba naamai vachinzwa. Changa chiri chisionekwe, chaitwa nana Geza Matovo maakupembedza nhasi. Vakaita zvinhu zvinotyisa zvisati zvamboitwa pasi panapa munyika ino, zvaunza kuora kwatinako nhasi, kuti vana mukatarisa kumakorokoza uku vaakuuraya vamwe. Zvabva kumaComrades, zvabva kunana Geza. Mukatarisa chipfambi chako chokuti mwana wegrade 7 akuenda pabonde, zvabva kunana Geza pavaenda kuhondo vachirara nana chimbwido. Saka musakanganwa izvozvo. Vadzimu vakataura kuti musaenda kuhondo. Pane vakateerera muenzaniso Strive Masiwa. Strive Masiwa haana kuenda hondo, akaenda kuchikoro, akaenda kuuniversity, akaita engineering, achiita physics. Nhasi uno ndiye akabata upfumi hwenyika nevamwe vake vakangwara vasina kuenda kuhondo. Ma-war veterans vakaenda kuhondo kutomupunyikidza vanhu vachirwa, vane mhepo, vane ngozi dzavakasimudza dzinoda kuripwa. Woridzirwa doro, mhepo, woridzirwa ngoma, mhepo dzobva dzaenda. Ndo zvinofanira kuitwa nemaComrades. MaComrades haafanira kana kutombotungamira kana chinhu chimwe chete munyika ino yeZimbabwe, nokuti vakakanganisa zvechinhano chisati chakambosvikwa. Uye tonderei kuti utungamiri hweZimbabwe imhepo. Zimbabwe Bird yabva ichitungamirira vanhu kuguruswa. Ndo mhepo inotungamirira vanhu isingadyi sadza, nokuti munhu haana chakanaka neudyire. Saka tichibva pane uyu akabata, ari kutonga uyu, ari kunzi ngaabve ngaazodai, hatisi kuenda kuna general kana kuti tiri kuenda kuna ngeno, taakudzoka kumhepo. Kana muchinge maramba kuteerera zviri kubva kumadzibaba enyu, zviri kubva kumadzitateguru enyu, vakatumbura nyika inoyi, vakaipa unhu, vakaipa zvirwa, vakaipa zviga zvayo zvokuti haiurayiwe munhu, haipondwe munhu, haitukanwe munhu. Kana muchinge maramba, vamwe vari kutonzwa audio yoyi, vamwe venyu muchafa. Muchasiya vakadzi dziri chirikadzi, muchasiya vana dziri nherera, muchifira mafufu segonzo, muchifira ngeno.